Musikana patime yaanonga ari ega paya ari manheru achiimagina ramangwana rake, maybe aine mukomana wake kana kuti aine murume wake, ane picture yaanogadzira yetype yemunhu waanoda kuti azova mukomana wake kana kuti azova murume wake. And then pane zvinhu zvaanotanga kufungidzira zvaanoda kuzoitirwa, zvekuti akatanga kuisa mapicture iwawo achizviitirwa nemunhu iyeye, mwoyo wake unotanga kufara uye ropa rake rinotanga kusununguka. But ndisati ndaenda kure, vhidhiyo inoyi haisi yemaunderage kana kuti vana vadiki. Kana uri pasi pemakore 18 ndapota ndokumbiro udarike. Vhidhiyo ino ndeyaana sisi venyu, chimbotipaiwo space. Vasikana, ndozviziva kuti pane zvamunoda ende pane zvamunotarisira pamunhu wamunoti achazova mukomana wenyu kana kuti achazova murume wako. Asi pane zvinhu zvandoda kugara ndakuudza pachine time. Pane zvinhu zvausingakwanisi kuwana zviri pamunhu wani, kana kuti zvisiri nyore kuwana zviri pamunhu wani. Zvinhu izvozvo zvese, zvinhu izvozvo zvinoti 1 kugona bonde, 2 kuva handsome and attractive, 3 kuva nemari yakawanda ende achipa futi mari yacho mukomana, and then 4 kuva supportive, munhu anokubatsira paunenge uchida kubatsirwa, anokumira newe, anokunzwisisa ende anozvininipisa. Mukomana anogona kugona bonde zvemhando yepamusoro, achikusatisfya pazvishuwo zvako zvese zvepabonde, zvokuti zvese zvine chekuita newe zviri kusaidi iroro anenge achipedza masports. Asi touya pamari, mari anenge asina. Touya paunhu, vakawanda wacho marough riders, nenyaya yekuti vakomana vanogona bonde, vanogona kufambira nyaya dzacho, vakapohwa nhengo dzacho ende vanogona kudzishandisa, vakawanda vavo vane rafu nenyaya yekuti vanowandirwa nevasikana. Saka uchiona kuti kuvakomana vanogona bonde kashoma kuona mukomana ari hambo ende asingaiti zvechihure. Tochizoti wabata mukomana wako ari handsome, ane good shape, ari attractive, ekuti ukafamba naye kana kuti ukaposta picture uinaye wagara unotopohwa sando dzako ende vasikana vakawanda vanokuyemura. Problem inokuzoitika ndeyekuti mukomana iyeye 1 anonge asina mari. Handonozoti kakawanda kacho vakomana vari handsome vari attractive havana mari. Zvakomana zvine mari ndezvazvo zvidhafu zvisina kana shepi, zvokungoti chikangofamba chete chinenge chakutofemeruka, anotanga kutofemeruka pasina kana zvaaita, handitiri kuona. And then vakomana vari handsome avo vakawanda wacho bhegi hapana. Handiti mumweni anogona kutova handsome asi bonde racho anenge asingatorigoni. Imwe problem iyoyo. Then tochizoenda pekuti wawana ane mari, bhegi riripo, asi kakawanda kacho pamafesi ane mari, mari iyoyo unoidya nemuseredzero. Vakawanda vacho vane rafu, haana kana ke, handiti uri kuona. Takazoya kusaidhi rebonde uku wesi, anokuti kuti handina time yekupedzera paromenzi inini. Zvandatoita ndizvozvo, ndine zvakawanda zvakuita. I have a lot of business to take care of. Handisi munhu anoda kuchemberera pamusoro pemukadzi inini. Ende wakatombovanzwa vanhu vanotaura kuti zvekugona bonde ndezvemarombe. Ukaona mukomana anogona bonde irombe. Saka unenge wamuona ane bhegi, but bonde nekuromenzi uku 0. Handiti uri kuona. Kuva hambo haasi hambo, but bhegi anenge achikupa zvako. Tochizoya pamufesi ari supportive, anokubatsira, anomira newe, wekuti munongatsonzwisisana. Handitika unenge wamuona, but 1 haasi handsome, maybe ati kurei pamakore, haanyatsotaridzika zvakanaka, pamwe pacho mari anogona kunge asina. Handiti uri kuona. Pamwe pacho ofutika bonde anogona kusarigona. Vasikana vakawanda vanomboya kudm kwangu vanombondudza maproblem avanosangana nevakomana ava vari supportive, kuti anotaura kuti mukomana iye anenge ari very supportive, nditinyatsoona kuti mukomana uyu anondida zvechokwadi, but kuenda pabonde apa 0. He is not even very close, zvekuti unenge uchitoonawo kuti mukomana uyu ari kufiririra, ari kudawo kundisatisfy, ari kudawo kundifadza, asi ari kuzvitadza. Wakambosangana naye here munhu akadaro, kuti unongatsoona kuti mukomana uyu ari kukuda, anokunzwisisa, but poita side raanoleka zvekuti wega unoshaya kuti woita sei chaiko chaiko. Saka ndangoti ndigare ndakuudzai hanzvadzi dzangu kuti zvinhu izvi zviri 4 hazvisi nyore kuzviwana zviri pamunhu 1.
Kana iwe uchiziva kuti une mafeelings akawandisa, unotoda bonde everyday, chimira neanogona bonde, zvebhegi kana asina bhegi ka wotosiyana nazvo. Handitika woziva kuti munhamo dzenyu asi mubedroom uchifara zvako uri covered. Kana uchiziva kuti unoda good lifestyle, unoda kaupenyu kakapfava, wamuona mukomana ane good lifestyle, kana asingagone bonde, kana aine rafu, wotozvimaneja. As long as uri kupiwa mari yaunoda, uchikavha maexpensive ako, vabereki vako uchivapa mari yavanoda, zvimweni zvese zvikaizvo wotombosiya. Kana uchizopedzisa nechigunwa meno ikoko, unenge wakuita metsi zvokuti uzoita chihure, izvozvo handizvikurudziri. Nekuti muri kuona problem iri kuzoitwa nevasikana vakawanda. Handiti kuona anenge aine mukomana wake anogona bonde, obva arorwa nemukomana wake anomusatisfya pabonde. Handiti kuona asi anobva aita imwe boyfriend yaanoziva kuti idinga rinomupa mari anytime yaada, saka anenge akuchichidhila nemukomana uya anenge achimupa mari, wanoziva kuti ndakamufonera anotondipa bhegi, ende akandidaidza akanditi uya kuloji timboita madhiri, anoziva kuti hapana kungoenda kunotora mari mahara, nekuti hapana zviripo, hapana chaanogona, asi mari iripo ende mari anobuditsa. Saka unenge wakutoita chihure, hauchamiri nemukomana wako anogona bonde, waakuda futi blazo vaya vaukasiya nekusagona sex, but nenyaya yekuti vaikupa mari patime yawayo yawadira, waakutanga kumhanya nevanhu 2, ndo panotangira chihure. Ende ndo zvatisiri kukurudzira. Handitika kana wapinda nemurume ane mari ane bhegi, handiti wosiyana nezvekugona bondezvo. Nekuti vakadzi vakawanda vamabusinessmen ndofunga makesi matomanzwa akawanda ekuti anoita tumabhenteni kana kuti tuwapfana tunenge twakuchichimirira nyaya dzebonde, twekuti anenge achitotobhadhara nekuti murume wake anenge achimupa mari yakakwana, achimupa motikari, twakuma tunoiti tutopowa zvimotikari zvekufamba nazvo tuchungomirira kuchaya bonde chete. Pari ichocho chachihure, izvozvo handisi kuzvikurudzira. Saka ini ndiri kuti ukaona murume anogona zvinhu 2 pazvinhu 4 zvandataura ka, wotombomira naye, wotombodzikama, wombomira nekuda kutsvaga zvimwe zvese. Nekuti pakuda kuzviunganidza zvose zviri 4 zviri pamunhu 1, makore anenge achifamba ende makore anenge achirova pasi, ndo paunozosvika pakuchembera watadza kusarudza uchida kutsvaga kuti zvinhu zvese zvive pamunhu 1. Saka ukatoona ane 2 chitodzikama ende chitororwa nemunhu iye. Pavidhiyo inotevera ndichamboitawo yevakomana, ndimbobatsirawo vakomana nekuti nhasi ndamboonesana nevasikana, saka tinenge tichingoonesana. Asi munofungewo patopiki yandataura iyi, munokwanisa kundiudzawo zvamunofunga mucomment section nezvimwe zvinoda kugadziriswa nemamwe maweaknesses ari kuita vanhu. Pano ndepekubatsirana nekuonesana, tichigadzirisana neupenyu tichienda takadaro.